yashomba nemakabeji, vamwe makati shiri yazopfuta rekeni. Strategy, ndauya nechistrategy. Eka, ndaisivataurira kuti shiri inozongofa, inaro chete. Dambudziko rondino Stomba nyemba jendoro kuti ndo zvinongonozivisa stereki. Apa paribe kana chibodzi chonoziwaba. Kuita zvinoziboye piko. Ndo patinozokubanzura paye mutangoti kwayana mukoma anoonerewa. Muromo wako unenge wakaita ukazorera unodemo kuti ndowane kutaura. wangu zviriko herezvi. Sha inini ndini one muJerman anokupedzera. Iye kuti wakandipa muzvezve ngatimboise mfirijika. Waunoti unobanzura ndiani? Unobanzura mwana wambuya vako German. Rekati kunyepema nduwe. Zvinoita chiwere chakapedza mbudzi ichi ndozvokuti chakatonge uriri hwawe bafuti chakatonge kariringwe wakaguma chete unotowawiwa zvokuti unomangaka kana uribe zvokuti unojahumba kana ujeba zvokuti kwenyu unonwiwa tii kana kumweba zvokuti unouma kana uribe hazvishandeba unongowawiwa chete wapona manje. Get away maniwe usada kutiunzira tubrain twako twekumaruzevha kuwanzwa. It's possible Rastaman kuti makanodya porridge kune munhu anorova masini ayayi ngachikurovei takaenda. Iko makaenda ikoko makambodzoka neiko naimi manduwe. Muri tukuwe mimi nyongono dzenyudzi. Izwa chikombera. Tese tiri muchipatara muno mutiri kufa wazwa. Right. Iwewe sibhineji kashango kanojezvo karibe kurimaba ukuhwara ende uri kufa. Iwewe garwe wakanyopora pakanyoperwa nevanhu vakuru uri kufa enda urambe. Iwewe amai oshomore wakazvara chimwana chiribe kufanana neniba chinomapanda nengonyenzi uri kufa. Ukangotaura zita rangu chete ndira kukuisa X kumese ikoko uri hwai iwewe. Haikono ni nyangu dzaba iwewe chikombero wakanyopora shandi uri kufa inini wacho ndiri kufa kana zvakubhoya wamundibanzure ndiribeka na bazi nazvobeni mune matondigonera. Boys ko zvakadiko tikangorova kamufesa kamaglata simplers zvipere izvi. Ipapo unenge une plan iwo but iwo mundara unenge uchimbotembeja apa chaipo iwo ungatonzwa chirwere munharaunda munomu. Ndimi vanhu yaka vanoita ninonzi abomination munofanira kungodzinga mucommunity fucking rubbish. Bama kawe ndikubatewo muromo ipapo muri kureva here kuti inini ndikufanira kudzingiwa nopamusana pokuti makadyapo ndinoja. Ini mhosva yangu pakudyiwa mukadzi wangu ndeyei. Ukutoramba hako uchitaura wakapusa stereki mufana wangu yapanapa damn. Ukuda kumuita sei? Mukwane mimi German. Nonsense man iwo triple uye kuti tipete kamunzara kababata then tobva tambozvoka muchipatara muno takananga chikwate uri kafela tobva tanobvisa ido zvinhu zvezvizvi. Pamusoro yevabereki inzwaika zvamuri kuita zvese izvi kaizvi hazvibatsire. Dai manga muri vamweka panguva inei matoisa musoro pamwe chete matoona kuti munganzwisisani nekuti muri panguva yakaoma imi. Ko ava ndevapa vasinawo kufenda? Makadi henyu achiremba. Inini ndinonzi Mai Haaland. Ndiri munin'ina weava wekupa vanhu vese nhata. Ndine murume wangu asi haana hake dhiri stereki. Alright. So ava ndibaba mukuru vangu ava. Sisi vangu vanotozofunga kuti ndodanana navo but hapana hapo yakanyanya stereki. Ingori nyaya yekuti baba mukuru vangu ava mufree spirit, ininiwo ndiri mufree spirit. Saka tell me name doctor, chirwere ichi chakakomba zvakaita sei mumuviri masisi vangu ava? Vari kufa rini? Pane machances here kuti vakafa ndingazokwanisawo kufa ndakarara pamubhedha wawairara? Naiwe Mai Haaland, wakakwana here wewe? Wanwa maragada ako here? Jokes kani mwana wamai vangu. Ndangoti ndisekesewo vanhu sezvo ndiri kuona face dzenyu dzakasuwa. Entanglement. Hede, uri? Zvisinei hazvo. Inzwaika munzwe vabereki. Zvamai Haaland izvi kaizvi. Ndationa kuti tofanira kutovavhurira iri podcast yavoka yavanenge vachiponda vanhu nemastatement. Nyaya yandiunza panapa muzuva ranhasika yakamira yakadai so. Nhasi nguva manga makamirira yasvikaka zvamakadyaraka zvamera mave kukohwa zvamakarima kaanadhedhi nanamama. Wangu ingotipa zvimasini zvitiverenge waiziya. Vari kufanirwa kupuhwa mapiritsi vopuhwa vari kufanirwa kukara totongovakararisa vasati pedzere nguva takaenda waiziya. Vabereki ngatichiregeka kuramba tichipedzerana nguvaka. Iwewo Rasta anonhuwa mbanje mbonyarara mani. Usade kutiitira dzungu iwe. Ndoswera ndakubaya jekiseni remapenzi ukaswera wakuingu chenuko. Itapwetoni. Boys konda mbotaura here nini akumana. Nyararai baba tisati takupfekedzai mapitikoti panapa. Abambo wangu imi. Dr. Mimi handidziwe zvekuita nemi baimi. Haisi nyika yabambo wenyu baimi. Ine iZimbabwe, ifree country. Haisi nguva yehondo baine varume. Yatati takaona chikopo chakauya tohwanda muminzwa mubaya mondoro. Munhu wese ano freedom yakutaura zvaanoda muZimbabwe munomu. Musadotisanisa baimi. Nyongono dzenyudzi tokubanzura imi. Zvakwana kani naIngrid.
Imimiwo dhokta zivai kuti hatisi vana venyu panapa. Mukwane, verengai maresults tionapo. Haikona kuda kuganzaka. Manesi nemadhokta emuno muZimbabwe mune kamwe kakuzvida kaminako so. Munoona kunge ndimi makatakura tumabhegi tweoxygen yedu imimi. Zivai kuti tese panapa we need each other. Tipei maresults edu tiende. Okay, vabereki. Let's calm down ka. Saka munhu akatanga kuuya panapa ndeava vakuru vari kuda nezvangu ava. Saka ndo vandiri kutanga navo ka. Samtoko. The probability yekuti mimi mune chirwere chekudya chibage chinyoro is. Mirai. Iwewe sibneji. Wakati kumariro kwa porogeti mwana wake akatouya here. Waitowepo here wewe. Vanhu vese waitowepo here. Haiwe, mira tinzwe maresults maniwe. Dokta, enderere mberi. Sezvandanga ndichitaura ka. Baba Samtoko tiri kuti isusu. Okay dokta, imbonyatsoninyepai. Chidokta chino chinyanga. Chino chibodzera kana kuti zvakatosiyana. Ndina umwe ambuya wangu kuDharuweni. Wakambondimbera kanga songa inakidza kwazvo kainzi zarura masango mudzimu ino hera. Aiwe gitira woi mani tsek ewe. Kanga katobvuka mechi. Manje ndakagaira strategy. Katozvirida kuti ini nditori ahead. Ndabva ndakavharira mukeji. Tarisa kapusa katoita state. Ndakadyira bonzo ndakaratidza ndiri mukuru. Hatisi vese muedge.